tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Nhasi tine musoro wenyaya unoti zvatinodzidziswa nemhuka part 2. Zvatinodzidziswa nemhuka part 2. Yes. Asi tisati tapinda muhurukuro yedu, regai tikuzivisei sevateereri kuti chirongwa che-Second Coming of Christ muchange muchichipiwa kwevhiki rese manheru mamwe nemamwe kutanga musi wa10 August. Ndimangwana. Mangwana, that's right. Okay, yes. Kunosvika musi wa15 August. Akanotanga Monday musi wa10 kunosvika Saturday musi wa15 manheru mamwe nemamwe. Ku-TV, ZTV, munenge muchichipiwa kubva nenguva dza9:30 manheru kusvika nenguva dza10:30, 9:30 to 10:30. PaRadio Zimbabwe munenge muchisangana nacho kutanga na9 manheru kusvika na10 manheru. Saka gadzirirai mukati mevhiki rese tinge tichisangana. Izvi zvinogona kubatsira vamwe vanga vachikundikana kuwana chidzidzo masikati nengari yemabasa nditi. Zvinogona kutibatsira. Saka kutanga mangwana vateereri. Topinda hedu muchidzidzo chacho. Zvatinodzidziswa nemhuka part 2. Pastor vachativerengera kuna Revelation chapter 14 verse 6 to 7. Zvakazarurwa chapter 14 verse ya 6 na 7. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga aine vhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Panapa Bhaibheri riri kuratidza kufamba kwevhangeri mazuva ano ekupedzisira. Iri yambiro iri kupiwa nyika kuti mazuva ano ekupedzisira vanhu ngavatye Mwari, vamurumbidze, vonamata akasika. Pane zvimwe zvidzidzo zvatakaita kumashure mufundisi pavakatibatsira kuti kunonzi kutya Mwari kuita sei. Zvakabuda pachena kuti kunonzi kutya Mwari kuteerera Mwari wobva waita zvaanenge arayira. But mukufamba kuri kuita vhangeri kuna zvakazarurwa 14 pari kunzi ityai Mwari momurumbidza, monamata akasika. Saka nhasi toda kuti mufundisi tituongorei nyaya yekurumbidza Mwari. Takatsamirana nekurumbidza Mwari akasika. Muchirungu pari kunzi fear God and give glory to him. Saka namamwe manzwi muruda kuti mutijekesere kuti kurumbidza kuita sei. Giving glory kuna Mwari. Takatarisana nekuti Mwari musiki.
pekuti fearing God makambotibatsira. Saka tiri kuda kutarisa area yekuti what is to give glory kuna Mwari, kumurumbidza. Kudii kuri kukurudzirwa vanhu mumazuva ano ekupedzisira. Takatarisa musoro wenyaya yoyo pastor. Muri kureva kuti patiri kunzi zvatinodzidziswa nemhuka. Mhuka dzinotidzidzisa kurumbidza Mwari. Ndizvozvo. Dzinotidzidzisa karumbidzirwo kari kunzi tiite nebhaibheri. Manzwa kuti bhaibheri riri kuti kudii? Riri kuti ityai Mwari mumurumbidzei, monamata akasika. Saka kureva kuti chinhu ichocho chinhu one. Toda kuona mukuzara kuti unorumbidza sei akasika asi uchidzidza kumhuka. Maybe katibva taona zvimwe zviri mhuka. Kuna Genesis 7 verse 1 na 2. Genesis 7 verse 1 na 2. Zvino Jehovha akati kuna Noa, pindai muareka, iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakuona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwu. Pamhuka dzose dzakanaka utore nomwe nomwe, mukono nehadzi yayo. Napamhuka dzose dzisakanaka utore mbiri mbiri, mukono nehadzi yayo. Tingadai taongorora kusika kwese. Asi vhesi riri kuisa pachena kuti masikirwo akaita mhuka mufundisi dzakasikwa mukono nehadzi. Male and female. Ndo order yekusikwa kwadzakaita naMwari. Saka patiri kuti zvatinodzidziswa nemhuka manje, tichaona kuti muurongwa hwadzakasikwa ihwohwo dzichiri muurongwa ihwohwo. Inanzi kana muchiri zvatinodzidziswa nemhuka, hakusi kuti tiende tinomira pamberi pemhuka iyoyo toticha aiwa, isingami kungonotarisa. Kungonotarisa toona mararamiro emhuka. Obva atipa uchenjeri. Ani mazonaka nekuti mufundisi bhaibheri mukunyorwa raamapepa razowanika makore mashoma apfuurayo. But Mwari kare aingotaura nevanhu. Handitika even pasina mapepa ebhaibheri anyorwa. Zvimwe zvaaishandisa ukadzidza mubhaibheri aishandisa nature. Zvakasikwa. Saka pandiri kuti ngatimbonai zvakasikwa zvitidzidzise in case pamwe bhaibheri riri kuita kunge rakaoma. Saka chatatanga kutoona pakusikwa kwemhuka dzakasikwa mukono nehadzi. Vateereri nevamwe zvotaurwa namufundisi ndezvekuti mukaswedera kune zvakasikwa naMwari zvinosanganisira mhuka, mukanyatsokuzvicherechedza masikirwo azvo nemararamiro azvinoita, pane zvidzidzo zvinobuda imomo zvinokubatsirai kunzwisisa zvimwe zvinhu zvinogona kunge zvisina kujeka. Ndizvozvo. Saka pastor ndoda kuti muchiverengera vateereri kuna vaKorinde. Timboona kuti isusu mukusikwa kwedu mhuka sofa tadziona masikirwo adzo. Mukusikwa kwedu zvimwe zvinotarisirwa naMwari patiri isusu. VaKorinde wokutanga chapter 10 verse ya 31. Ipapo yes. Naizvozvo kana muchidya kana muchinwa kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe. Saka pari kunzi vanhu patinenge tichirarama tichiita maactivities api neapi, kungave kudya, kunwa, hanzi ngatizviitei kuti zvipe glory kuna Mwari. Kureva kuti kaitiro katinoita, kadyiro katinoita, yes, kunotobuda kurumbidza Mwari. Panotobuda kurumbidza Mwari even usati watoenda kuchechi kunoimba rwiyo rwekuchechi. Saka bhaibheri ruda kuburitsa kuti kunonzi kuglorifya Mwari kana kuti kurumbidza Mwari kana kuti kukudza Mwari chii. Saka zvikutonobuda kuti kukudza Mwari hakungonosendame pakuti uri kutaura zita rekuti Mwari makanaka ndokudai. Hanzi madyiro ako, kadyiro kako, mararamiro auri kuita pazvinhu zvese, panzi chipi nechipi, kureva kuti zvese ita kuti Mwari akudzwe. Saka ndo patiri kuenda ipapo kuti tomukudza sei tichidzidziswa nemhuka. Mazona manje pana vaKorinde ipapo pastor chapter 6 verengai vhesi ya 20. VaKorinde 6 verse 20. Yes. Nokuti makatengwa nemutengo, naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Bhaibheri riri kuti kunyanya kunesu maKristu vanotenda rudzikinuro rwatakaitirwa naJesu achitifira, hanzi makatengwa nemutengo unodhura kudaro. Ndimi vanhu vangadai vari kutonyanya kukudza Mwari kuburikidza nemiviri wedu. Kureva kuti mashandisiro atinoita mitezo yemiviri yedu pastor angadai achitonyanya kuita kuti Mwari arumbidzwe. Nemamwe manzwi tinofanira kushandisa
umwe nemumwe wemitezo yemiviri yedu nenzira isingagumburise Mwari. Saka toishandisa sei mitezo iyi? Ndopatiri kuti ngatidzokerei kumhuka timboona kuti dzinoshandisa sei mitezo yadzo. Saka patauda kuti tichienda manje toda kutanga tichiona vanhu vari kuita kunge vasiri kuona zvidzidzo zviri kubva kunecha kumhuka. Saka handei mubhaibheri kuna Genesis 13 vhesi ya 13. Zvino varume veSodhoma vakanga vakaipa, vaitadzira Jehovha kwazvo. Pari kuintroducwa vamwe varume vaigara muguta rainzi Sodom. Hanzi vanga vakaipa. Mamanzwa pamaverekanzi vachitadzira Jehovha kwazvo. Mapanzwa vateererika kutsimbidzira kwaita Bhaibheri kuti vaitadzira Jehovha kwazvo. Kurati zvakasimba. They were very wicked. Tivateedze vanava pana Genesis 18. Hatifambei napo verse 20. Genesis 18 verse 20. Vhesi ya 20. Ipapo Jehovha akati, kudanidzira kweSodhoma neGomora kukuru kwazvo. Zviro kwazvo zvivi zvavo zvakaipa kwazvo. Bhaibheri riri kuramba richitsimbidzira vateereri kuti zvaiitika muSodhomu zvanga zvakaipa zvakadaro zvekuti mulangweji yebhaibheri zviri kutoita kunge zvinonzi zvaidedzera kuna Mwari kuti muri kuona here zvatiri kuita kuno, but kuri kungotaura kwebhaibheri kwekuti Mwari aiona zvese. But riri kuramba richitsimbidzira Bhaibheri kuti zvanga zvakaipa. Pastor, muSodhomu makambogara murume ainzi Lot. Muya mwana womunin'ina waAbhurahamu. Exactly. Saka Lot achigara muSodhomu ateereri. Mumwe musi kunonzi ngirozi dzaMwari dzakauya. Dzatotumwa naMwari unzi imbononyatsoverifyai, inonzi fact finding mission. Munyatsoona kuti munoongorora here kuti ndizvo zviri kuitika. Saka hanzi dzasvika Lot ndobva dzamira kunze kumusika. Loti akati vaenzika zvikanzi vanhu vaMwari ndokumbira uyai murare kupi? Kumba. Ndobva dzati haiwa akana torara hedu pano kusvika vakataurirana paya ndobva aenda nadzo kumba. Vari kutokurukura. Loti haana unge atomboziva kuti vanhu apa vanga vari kumusika varume muno muguta vatovaona. Saka vaamumba manje ndoda kuti muchiverenga muone zvinoitika. Ndiloti uyu aane ngirozi dzaMwari mumba. But dzaive dziri muchimiro chevanhu. Saka iye arongoti vaenziwo vandabatsira. Ari kuti kungoti vaenzi. Saka even varume vemuSodhomu vakangofunga kuti varume ava vaendwa nawo naLoti kumba vanhu, asi dzaive ngirozi. Verengei kubva pavhesi 4 yaGenesis 19 musvike pavhesi ya8. Genesis 19 vhesi ya 4 to 8. Zvino vasati vavata, varume veguta, ivo varume veSodhoma, vakakomba imba, vaduku nevakuru, vanhu vose vokumativi ose. Vakadanidzira kuna Loti vakati kwaari, varipiko varume vakapinda kumba kwako usiku huno? Vabudisirei kwatiri kuti tivazive. Loti akabuda akaenda kwavari kumukova, akasarira mukova shure kwake, akati, regai henyu kuita zvakaipa zvakadai hama dzangu. Tarirai ndina vakunda vaviri vasina kumboziva murume. Regai ndivabudisire kwamuri, muvaitire ivo sezvamunoda. Asi varume ava musavaitira chinhu, nekuti ndizvo zvavakapindira pamumvuri wedenga rangu. Varume veSodhomu vakabva vaenda kumba kwa Loti. Ndobva vakugogodza pamukova. Zvikanzi pane varume vapinda mumba umo, vaburitse pano panze tivazive. Kuvaziva ilangweji yebhaibheri kuti kudii pastor? Kuita zvebonde navo. Zvikanzi todaita zvebonde navo ngavabude vauye kuno. Ngirozi ndo zvadzaya dzatouyawo kuzoda unzwa kuti ndo zviri kuitika. Ndobva dzaramba dzichiteerera dzirimo. Loti ndobva abuda pastor. Kwakunota zvikanzi please ndapota. Ndofunga itoita nezwi riri pasi uchinyara vaenzi. Zvikanzi please ndapota, vatori vaenzi. Ndokumbirisa musaite chinhu chakadaro. Hanzi ndobva varamba. Kusvikira Loti vateereri akutoofa zvikanzi but inini ndine vana vangu vasikana 2. Kana nyaya yasvika pakaoma pakadai, ndokumbira ndikupei vana vangu vasikana 2. Muite henyu zvamuda kuita nawo zvebonde pane kuti muitire vanhu vechirume vauya mumba mangu. Muri kuona kuti sei Bhaibheri rati vanga vakaipa kwazvo. Saka Loti paaiva ofa pastor kuti ndikupei vakunda, mupfungwa dzaLoti aifunga kuti bonde pakusikwa kwaro naMwari rinoitwa pakati pemunhurume nemunhukadzi.
In other words, kaitiro kamuruda kuita kapesa nezvakasikwa naMwari. Kapesana nezvakasikwa naMwari. Saka ndo pari kunzi manje nechidzidzo chedu pastor. Zvatinodzidziswa nemhuka. Ndimaverenga kuna Genesis 7 verse 1 to 2. Bhaibheri richiti mhuka dzakasikwa mukono nemukadzi. Inzwai vateereri. Kuri kwekuti munhu hauna access yekuti uzive kuti ndakura ndabva zera zvebonde zvinoitwa nemutoo upi. Hanzi nebhaibheri unogona kudzidziswa nemhuka. Unodzidziswa sei? Mhuka dzakasikwa mukono nehadzi. Kureva kuti nyaya dzine chekuita nebonde kana kuti sex dzinoitwa between male and female. Ndo chinhu chacharasika muvarume veSodoma vasisazive pastor. Ndikona muri kubva mashaya zvekutaura. Vateri muri kuonera kuti ava vakaenda huri usiku vachida kukumbira kuti zvavari kuda zviitwe. But iye zvinezvi mufundisi, nyaya iyi haichaitwa usiku. Ukafollowa news nezviri kuitika pasi rese. Vanhu vari kutofamba masikati machena. Vakatonyora pamakadbox nepamachira kukumbira kuti titenderei. In other words, kuti tiite zvebonde edu vanhurume nevanhurume. Apa waive usiku but iko zvino zviri kuitwa masikati. Vachito apa handivaitokumbira kuna Loti kuti titendere tipe. Iye zvinezvi havasi kukumbira kuna Loti chaiye. But vari kuziva kune kwavanogona kupiwa mvumo idzi. Kudzihurumende kuti kasikai kuti pakodzero iyoyo. Zvekutoti ndofunga pasi rese. Hakuna kusiri kuitwa chinhu chifundisi kuti vanhurume kana kuti unovaona vachifamba vachitaura kuti tiri kutoda kuti mutitendere kuti munhurume nemunhurume vaite bonde. Vamwe vari kutochata zviri kubuda munyika. Saka vateereri ndo patiri kutika kuti pasaitonge panoda debate kana argument. Mumwe achiti aiwa chinokonzera ndechakati ndechakati. Ndo pari kunzi nebhaibheri naMwari kumurudiko kungotarisa nature. Mungoona mhuka zvadziri kuti kasikirwo kadzo dzichiri kurumbidza Mwari maitiro adzinoita nemitezo yadzo pakuti dzinoita sei kuti kana dzasvika panguva yatingati yemating kumhuka uko kana dzakusangana dzinoti mukono nehadzi. Zvakadaro zvekuti pastor kana tingade kukudza Mwari panyaya yebonde kana kuti yesex kwakuvanhu chinotarisirwa naMwari murume nemukadzi. Amenopa tsimbidzire ipapo pastor kuti mungataure nelanguage ipi kuti vazive kuti the way inoitwa zvebonde inotori nechekuita nekurumbidza kana kuzvidza Mwari. Ende kana ichinzi murume nemukadzi asingoti chero mukadzi wawaona kana kuti murume chero wawasangana naye. Yes. Zvikuru vanhu vaviri ava mumuchato. Mukati mewanano. Toda kutenda tombonzwa kambo kamufundisi. Vateereri rambai muripo timbonzwa kambo. Lord
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Zvatinodzidziswa nemhuka part 2. Tisati taenda mberi nehurukuro yedu, regai tingokurangaridzai kuti vhiki rino iri kutanga mangwana Monday musi wa10 August, manheru mamwe nemamwe kunosvika musi weSaturday, tinenge tichikupai chirongwa chinoichi The Second Coming of Christ. PaZTV tinenge tichisangana nenguva dza9:30 kumanheru kusvika 10:30. PaRadio Zimbabwe tinenge tichisangana nenguva dza9 manheru kusvika 10 manheru kwevhiki rino iri. Ngatisanganei pachirongwa ichocho. Mufundisi, atiendei pamberi. Zvatinodzidziswa nemhuka. Mufundisi wachativerengera kuna Peter wechipiri chapter 2 verse 6. 2 Peter chapter 2 verse 6. Akashandura maguta eSodhoma neGomora, akaaita madota, akaatongera kuti aparadzwe, akaaita chive chiratidzo kuna ivo vachagara vasingadi Mwari. Saka Bhaibheri rakuti magumo evanhu atanga tiri kutaura vaya vaigara muSodhomu, hanzi vakazoparara pakaparadzwa Sodhomu neGomora. Ndobva vaitwa kunzi chive chiratidzo kuti vanhu vabva vaziva kuti kaitiro kaiitwa nevarume vemuSodhomu kaitiro kevanhu vasingadi Mwari. Kureva kuti akaitwa muenzaniso wezvinoita Mwari kana zvinhu zvasvika ipapo. Kuti Mwari haasekerere unhu hwakadaro. Saka muchiona kuti paprogramu yedu pastor The Second Coming of Christ, patiri kudzidza nyaya iyi, kana Sodhomu neGomora dzakaparadzwa, ende vanotodzidza geography vanototi iye zvino kune inonzi Dead Sea kuya, ndopaive neSodhomu neGomora. Yakawedzera gungwa. Yakawedzera gungwa pakachereka. Nemoto wakabva kudenga. Unotonzi mugungwa imomo hamuna chipenyu chirimo. Hanzi zvakaitirwa kunzi isusu vanozorarama ezvinezvi urambe uri muenzaniso wekuti vakomana unhu hwakadai Mwari anoita hasha. Zviri kutsanangurwa namufundisi hakusi kuti Dead Sea yakachereka ipapo, yaivepo. Yes. Asi maguta eSodhoma ari pedyo nayo. Yes. Saka moto pawakarova, yes, wakachera gomba rikawedzera kukura kwegungwa ndizvo. Ndizvozvo. Rakabva ranyanya kudzika zvakadaro. Uri muenzaniso wekuratidza kuti Mwari panoitwa unhu hwekuti vanhu vari kuita kunge vasazive kasikirwo kavakaita, Mwari anoita hasha. Saka kureva kuti tinogona kukudza Mwari nemiviri yedu tichiishandisa zvakanaka. Saka area yechingochani kushandiswa kwemiri nenzira isiriyo inovengwa naMwari. Saka muri kuona mazuva nekupedzisira vhangeri rabva rauya razvakazarwa 14 rekuti ityai Mwari mumukudzei, namatai akasika. Pari kuedza kureva kunzi ungashandise sei miri wako, uri kubva warimindwa kunzi funga kuti pakusikwa zvakasikwa sei. Saka muchaona kuti vanhu vakasikwa murume nemukadzi. Saka Mwari haasi kutarisa kuti vanhu vabva vaita kunge varasika pfungwa sitere kunge vasazive oda iyoyo. Oda iyoyo inogona kutovadzidzisa kuti varambe vachiita zvakanaka. Saka chingochani chinovengwa naMwari, vateereri. Ngativerengerwe toona kuti chinogona kudaro chakasvitsa varume vemuSodhoma palevho yakadaro pastor. Chinogona kuva chii? Sainzi nezvimwe vane matsananguriro avanoita yezvino. But pane zvatinogona kunokora muBhaibheri zvinogona kutopa chenjedzo kuvateereri. Because vateereri vedu hakusi kwekuti ingochani, but vakaona zvimwe zvinogona kukaruka zvapinza munhu mutsika iyi, zvinogona kuvabatsira kuti vagone kugadzirira kusangana naJesu panoya. Endai kuna Genesis pastor. Chapter 9. Verengai verse 20 kusvika pa25. Genesis chapter 9 verse 20 kusvika pa25. Genesis 9 verse 20. Noa akatanga kuva murimi, akarima munda womuzambiringa, akanwa waini, akabatwa, akazvifukura mutende rake. Zvino Hami, baba vaKenani, wakavona kusasimira kwababa vake, akazivisa vakuru vake vaviri. Ipapo Shemi naJafeti vakatora nguo vakaiisa pamafudzi avo, vakaenda manhenda shure, vakafukidzira kusasimira kwababa vavo. Zviso zvavo zvakanga zvakatarira shure, vakasaona kusasimira kwababa vavo. Zvino Noa akapengenuka pawaini yake,
akaziva zvaakaitirwa nomwanakomana wake muduku akati, Kenani ngaatukwe, uchava muranda wavaranda kuvakuru vake. Noa aive nevana vake 3 vakomana, Shemu, Jafeti naHamu. Right. Uyu mukomana muduku ainzi Hamu, baba vadhakwa, ndobva vakaruka, vanga vasisina kusimira, munongozva zvinogona kuitika pakudhakwa. Hamu mukomana muduku ndobva vanoti baba vari naked. Haana kuita hanya yekuti dai ndafukidzira baba. Kwakutoenjoya kuona chimiro chababa vari naked. Zvekuti paakatozozivisa vakoma achiti mambona zvakaita mudhara here, vakakoriwa vakashamawo machitoradza kuenjoya achiseka kudaro. Vakoma havana kutoenda kuti vaende kunoona baba vakashama. Hanzi vakatora jira kwakuenda nenhenda shure. Vakatarisa kwavari kubva asi vachienda kuna baba nerivhesi. Kwakunovhara kusasimira kwababa kuya. Saka hanzi baba vazopengenuka doro rapera. Ndobva vaziva kuti mwana anga achiona kushama kwangu. Hanzi vakabva vapa chituko kwete kuna Hamu. Hamu anga ane mwana wake mumwe mukomana ainzi Kenani werugotwe. Nekuti iyo nyaya ndinonzwa vamwe vanotaura vanodzidza vanoti akatanga kuona actually ndiKenani. Ndobva aseka. Ndizvozvo achinoudza baba vake. Saka babawo vakaenda ndokuonawo zvichiwa mutana akashama. Yes. Saka sezviri kutsanangurwa namufundisi kuti kaonero nekatarisiro kavaita kasina kuzvininipisa. Kasina kuzvininipisa. Ende muri kutotaura chokwadi ndo kudzidzwa kwebhaibheri mabudiro akunoita. Saka baba ndobva vaziva kuti ndo maitiro aita nyaya iyi. Ivo sekuru vaKenani kureva Noa. Ndobva vapa chituko chamaverenga kuti Kenani ngaatukwe, ndiye aive mwana waHami. Handini mazori. Toda kuti tizoona madzinza aKenani. Iye Kenani apiwa atukwa uyu. But zviri kujekera vateereri kuti chiri kutukirwa Kenani dai taichiisa mulanguage yanhasi ari kutukirwa pornography. Kuona mifananidzo yemunhu akashama uchinakidzwa nazvo. Dai iri language yanhasi, mhosva yaKenani naHami yaive yekuita watch pornography. Vakashama. Saka tauda kuti tichiona dzinza raKenani ratukwa iri pana Genesis 10 past verse ya 19. Genesis 10 verse 19. Verse ya 19. Mugano wavaKenani wakatanga paZidhoni, ukaenda Gerari, ukasvika Gaza, ukaenda Sodhoma neGomora neAdhama neZibhoimu, ukasvika Parasha. Mapanzwa mufundisi kuti madzinza akazobva pana Kenani uyu wekutukwa uyu wekuona pornography uyu ndiwo akazonogara kuSodhomu neGomora. Vazukuru vaKenani. Ndo vaya vatanzwa kunzi Mwari akazonaisa moto akavapisa dzangochani kuSodhomu, vachifamba vachiudza Loti kuti tipe maraitsi edu tiite bonde nevanhurume. Saka ameno kuti mabata here chinhu chandoda kuti vateereri vabate. Vateereri pfungwa ida unzi mubata apa. Muri kuona here kuti chitema chatanga chiri chemunhu ari kunakidzwa nekuona pornography chakodza zvakadaro muvazukuru vaLoti, zvekuti patazosvika kwete vaLoti, muvazukuru vaKenani, patazosvika kuvazukuru vaKenani vanga vasisangoite bedzi zvepornography chete. Kwakusiri kungoona chete. Zvanga zvatozokodza zvakadaro zvekuti vanga vakutodawo futi vanhurume vacho. Ameno kuti Kenani muzukuru waNoa uya aive munhu wechirume. Akanakidzwa nekuona sekuru munhu wechirume vakashama. But pazvazokodza muvazukuru vaKenani kwanga kusiri kwekungoti vanhurume vari kunakidzwa nekuona mifananidzo yevanhurume vakashama. Zvenge zvakodza kutosvika level yekuti vanhurume vakutoda bonde nevanhurume. Ameno chidzidzo chipi chamabata? Kureva kuti ukasiya chakashata chikange chako unoenda mumwana chichienda muchizukuru chinoenda chichiwedzera uipi hwacho. Ndizvozvo.
ndo point number 1 magona ndokupai half mark. Apa mangoti chakashata. Imwe hafu yandinoda kufundiswa taureka. Vageneralize vakangoti ukasiya chakashata. Ndaachida kutoti vati ukajairira tsika yekuona pornography. Alright. Kuona mifananidzo yevanhu vakashama. Very good. Nokuti ndo area yatoda kutsvaga kuti chinosvitsa vanhu muchingochani chii. Alright. Ende zvinoratidza zveshuwa kuti ukaramba uchizvitendedza, uchizvijaidza kuenjoya kuona mifananidzo yevanhu vakashama. Zvinoramba zvichikodza mauri kusvikira wakuextreme level yekutokaruka wakuchingochani. Saka itori yambiro ikuvateereri pastor. Pabatika mazvona senda mazuano atiri anaya vanhu ngavanzvenge kuzvivaraidza nekuona mifananidzo yevanhu vakashama. Ndizvozvo. Ndiko kumwe kunonyanya kubuda zvakasimba neshungu dzebonde dzechingochani. Saka nyaya yechingochani ine tunhu hobho tunotenderera pairi. Muri kuona chimwe chatatotaura pastor, nyaya yepornography. Iri kutenderera ipapapo. Ngatichionai kuti patadzidza kuSodom neGomora, Mwari anga ari kungotiudza zvakaitika, but pasina pari kunyatsoratidza kuti Mwari havadi. Ani mazubataka. Saka toda kuti tichiunzwa Mwari achinyatsotaura kuti chingochani anochiona sei netsika dzinenge dzakatenderera pachingochani. Endai kuna Leviticus pastor. Leviticus 20 verse ya 13. Leviticus 20 verse ya 13. Leviticus 20 verse 13. Yes. Kana munhu akavata nemurume sezvinoitwa nomukadzi, zvirokwazvo vose vari vaviri vakaita zvinonyangadza, vose vanofanira kuurawa, mhosva yeropa ravo ichava pamusoro pavo. Leviticus pastor ibhuku rechitatu tabva pana Genesis. Varume veSodhoma tavaverenga kuna Genesis vachinzi vaitadzira Mwari vakaparadzwa nemoto. But hapana panga pakanyatsotaurwa naMwari kareko kuti ndinozvivenga. Saka kurevei pastor? Kureva kuti Mwari aitarisira kuti vadzidze kumhuka. Murikupaonaka because munhu angona kuti ndepapi pacho pazvakanyorwa zveshuwa venguva yaNoa nenguva yaLoti. Hapana patinoona mubhaibheri pakuratidza kuti Mwari akanyatsoti handidi chingochani. But vapiwa mhosva ende bhaibheri rati vaitadzira Mwari. Mhosva iri kubva papi? Nekuti Mwari akatipa pfungwa 5 dzekuti nature yega inofanira kukuudza kuti aiwa apa ndarasika. But anyway, toda kutenda bhaibheri kuti Mwari akazoisa pachena. Leviticus 18 iyoyo pastor. Verengai verse 22 na 23. Leviticus tsauko 18 verse 22 na 23. Verse 22. Usavata nomurume sezvinovatwa nomukadzi, zvinonyangadza. Usavata nechipfuwo chipi nechipi kuti uzvisvibise nacho. Nomukadzi ngaarege kumira pamberi pechipfuwo kuti akwirwe nacho, zvinonyangadza kwazvo. Saka tsika yechingochani, patiri kuti ngochani pastor, nditenderei ndishandise mavara echirungu anoshandiswa ezvino, because inonosiya nyaya ichiita kunge ringori kuvanhurume. Pane vara rinonzi gay, ndo rinoreva varume. Varume vachiita zvebonde nevarume. Pane vara rinonzi lesbianism, ndo rinoreva vakadzi vari kuvakadzi. Vakadzi vachiita zvebonde mukadzi neumwe mukadzi. Right. Saka vateereri patiri kuti chingochani tiri kureva zvese. Varume vanodanana nevarume nevakadzi vanodanana nevakadzi. Very good. Bhaibheri rabva razowedzera futi pastor. Muona kuti parataura zvechingochani rabva rataura kamwe katsika kanoda kunamatira ipapo nezvipfuyo kuti angave munhukadzi oita zvebonde nemhuka kana kuti munhurume oita zvebonde nemhuka, zvinonyangadza Mwari. Seimaona ndakapa musoro wenyaya yekuti zvatinodzidziswa nemhuka. Munoziva here kuti kumhuka kavara kamungaise mushoneri pastor kekuti species toti nemarudzi adzo, kuti mati mambozvione here kuti mbada haigone kuuya yoskonetsa imbwa kuti iite zvebonde.
muri kupabataka imbada-tumbada imbada-tumbada. Saka bhaibheri pari kuti weduwe dzidzai kumhuka murumbidze Mwari ka. Pane pakuchinetsa manje kuti kuvanhu chii chiri kuitika vateereri kuti human being oenda kudogi, munhu oenda kuimbwa asi hauone imbwa ichienda kumbudzi kana kumbada. Ani mazvo. Saka Mwari ari kubva ati tsika idzi dzinodi dzinonyangadza. Saka vhangeri pariri kufamba vateri chinzi ityai Mwari mumurumbidzei namatai akasika. Zviri kunzi maitiro atinoita nemabhodhizi edu nemitezo yemiri ane chekuita nekurumbidza kana kushora Mwari. Tsimbidzirai nekuerenga Deuteronomy pastor 27 verse 21. Deuteronomy 27 verse 21. Tozodzoka pana Deuteronomy 23. Deuteronomy 27 verse 21. Ngaatukwe munhu unovata nemhuka ipi neipi. Zvino vanhu vose vakafanira kuti amen. Deuteronomy 23 verse 17. Deuteronomy 23 verse 17. Yes. Hapafaniri kuva nechifeve pakati pavanasikana vaIsraeri. Yes. Uye hapafaniri kuva nemhombwe pakati pavanakomana vaIsraeri. Ukaverenga nechirungu panzi mhombwe pakati pavanakomana vaIsraeri. Hapasi kureva munhu ari kuita chipfambi. Chirungu chinototi there should be no sodomite. Ivara riya riri kutorwa tsika dzekusodomudziya dzekusodomudziya haafaniri kutombowanikwa. Apa vaiudzwa vana vaIsraeri ndo vaitya Mwari. Kureva kuti vateererika kana taakuuya kunyaya dzekuchechi, nyaya yekuti paite munhu muchechi setup ari kutoti ndigamuchirei ndiri ngochani muchechi ari nhengo yechechi achitonzi mugamuchirei hamuzere kuti ari gay mulesbian. Iri kutonzi haifanire kutombonzikwa iyoyo. Ingadai ichiwanikwa kunze but vhangeri rosvika rovawisa kuna Mwari. Saka hachisi chinhu chinototarisirwa kunzi paitike kuti nyaya mumachechi pastor mutonzi gamuchirai ngochani dzakadaro dzinogamuchirwa kupinda kuskonzwa vhangeri kuti vatendeuke. Kwete kuti itonzi aiwa kuchechi kwedu isusu ngochani dzakatenderwa dzinogara zvakanaka. Bhaibheri raramba. Verengai timhanye pastor pana Romans 1 verse 26 to 28. Chingoverengai vhesi iroro timbonzwa kambo. Roma 1 verse 26 kusvika pa 28. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa, nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa. Saizvozvo vanhurumevo vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi, vakakundwa nokuchiva pakati pavo, vanhurume vachiita zvinonyangadza navanhurume, vakapiwa mukati mavo mubayiro wakafanira wokurashika kwavo, sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari. Mwari akavaisa kumurangariro wakarashika kuti vaite zvisakafanira. Toda kuti timbonzwa kambo tosikotangira paverengwa namufundisi. Rambai muri pachirongwa. Ndiani abva kudenga, Jesu muponesi, azvarwa sekacheche, Jesu muponesi. Daidzira rwiyo rwaunza ruponeso, hakuchina umwezve saJesu muponesi. Ndiani aroverwa, Jesu muponesi, kuponesa iwe neni, Jesu muponesi. Daidzira rwiyo rwaunza ruponeso, hakuchina umwezve saJesu muponesi.
Jesu muponesi, kutitora kumusha. Jesu muponesi. Dainzira rioro waunza ruponeso, hakuchina umwezve sa Jesu mponesi. Tino muchikamidza vateereri, tiri kuenderera mberi neurukuru yedu Zvatinodzidziswa Nemhuka part 2. Yes. Regai tingokurangaridzai urongwa hwatinahwo mukati mevhiki rino iri vateereri. Second coming of Christ munenge muchisangana nechirongwa ichi manheru mamwe nemamwe kutanga mangwana, muvhuro musi wa10 August. PaTV tinenge tichisangana kubva na9:30 manheru kusvika nguva dza10:30. PaRadio Zimbabwe tinenge tichisangana nenguva dza9 manheru kusvika 10 manheru mamwe nemamwe. Kokai hama neshamwari tisangane pachirongwa ichocho. Mufundisi andei mberi neurukuru. Mufundisi venge vativerengera Romans 1 verse 26 to 28. Ichiisa pachena kuti vanhurume pavanoita zvinonyadzisa nevanhurume, vanhukadzi vachiita zvinonyadzisa nevanhukadzi, chilesbianism. Hanzi zviri kutoratidza kuti vanhu ivavo Mwari atongosiya zvakadaro vamirira kuzongoparadzwa. Saka haisi nyaya yekuti muteereri tomboti uri muchimiro chakadaro ubva wati don't judge muri kustudio ikoko. Bhaibheri riri kutoisa pachena kuti nyaya iyi ikakondi nyaya yakadaro vateereri, hapana zvekuti titaure zvekuponeswa. Why? Mwari ari kutaura zvinhu zviri pachena zvatinogona kudzidza kumhuka pasi. Hazvina kumurumbidza kuita kwakadaro. Hakuna kumurumbidza zvachose. Verengai Jude 7. Jude 7 vhesi ya7. Yes. SeSodoma neGomora namaguta akapoteredza akazvipa kwazvo saivo kuupombwe nokutevera imwe nyama, akaitwa chiratidzo, akarohwa nemoto usingaperi. Saka Bhaibheri riri kuramba richiti Sodom neGomora vakaitwa an example. Makaziva kachirungu ndogara nchitaura kaipa ndotaura zveSodoma. Ndogara nchiudza mufundisi ndichiti if God is not going to destroy this world, he owes an apology to Sodom and Gomorrah. Isai mushona pastor. Kuti Mwari akarega kuparadza nyika inoi nekuda kwechingochani chatekeshera. Zviro kuti anofanira kumutsa vemuSodoma avakumbire ruregerero kuti ndakakuparadzai henyu mahara. Yeti Bhaibheri rabva rati haana kuvaparadzira mahara. Pamaverenga pairabva ranzi vakaitwa example, muenzaniso wezvinoitwa naMwari chitema ichi chikatekeshera sezvachiri kuita. Ndoda tichienda tiende pamberi pana vaKorinde mufundisi chapter 6. Ndoda kuti muverenge verse 9 to 10. Tinzwe pamwe pacho Bhaibheri, because pfungwa iyi painongotaurwa peseka vanhu vanomhanyirira kuti don't judge. Ameno kakavara kekuti don't judge vanhu kari mufashion hysteriki, because kari kushandiswa mazuva ano kutyisidzira vaparidzi kuti vabva varega ukaparidza uchitsiura nyaya idzodzo idzo. Inobva yaita kunge saka kanobva kakutyisidzirai imi mapasta. Verengai munzwe 1 vaKorinde 6 vhesi ya9. Yes. Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka youshe hwaMwari here? Musarashika nokuti mhombwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa nevarume, kana mbavha, kana vanoruchiva, kana vanosinwa doro, kana vatuki, kana makororo havangagari nhaka youshe hwaMwari. Tichatsanangura zvinhu zviri apa vateereri, but ndoda kumbobvunza mufundisi vaverenga vhesi iri vakamirira vamwe vafundisi. Bhaibheri rati hamuzive here kuti vanhu vasakarurama havangagare nhaka yeushe hwaMwari? Ndobva ralista vanhu vacho vanosinwa doro, vakapata, vanoita zvakaipa nevarume, mbavha nengochani dzabva dzalistwa. But imimi vafundisi, nyaya idzi
dzekuti kune ushe hwaMwari huchaendwa, nenyaya dzekuti kune vachatadza kuenda nengare yekuti varamba vari mutsika yekunwa doro, varamba vari mbavha, varamba vari ngochani. We rarely hear you preaching these things, Pastor. Tinokunzwai kashoma. Maridzo dzenyu dziri kunyanya kusendama pakuti today is your day. God bless you. Today is your day. Mwari akuitire zvakanaka. Kana painaita urorwe, manje ucharorwa. Saka pari kunetsa ndepekuti pamune muchitiparidzira kudaro, Pastor, muri kuparidzira takazangana imo mungochani nezvidhakwa. Hazvaiva necessary here kuti mutange mamboticha zvinhu izvi, kutoudza zvidhakwa, kuudza ngochani nembavha, kuti vakaramba vari muzvimiro izvi havaende kudenga. Muri kungokurumidza kungoti bedzi kana kuinaita uite mari, manje uchaita mari. Hamusi kuita half service here, Pastor. Ipapo kana ariwo mabudiro azviri kuita, Mwari ngaatiregerere mufundisi, because zvinoponesa evhangeri rinoda kungosvitswa nekuzara kwaro kuvanhu. Hamusi kudaro, Pastor, kuitira kuti vanhu vese umwe nemumwe pachikona chake atsiurwe. Ipa ndo nzira inoita kuti vana vaMwari vadeedzwe kubva mutsika dzakaipa vachiuya kuna Mwari. Shuwa tokukumbirai daro, even kwamuri vateereri. Handisi kuti hazvitaurwe izvi, but muri kumboona here kuti nyaya idzi dzezvinhu izvi hadzisi kutaurwa. Saka the second coming of Christ, program inoyi ine shungu dzekuti tigone kugadzirira the second coming of Christ. Jesu apadyo nekuuya vateereri. Zvimiro zvekuramba munhu angori chidhakwa, zvimiro zvekuramba munhu ungori mbavha, uchichita uchinyepa uri ngochani, hakuna kudenga kuri kuendwa. But pamamuchiverenga, Pastor, pane panzi vakapata. Ndichada kutobvunza mufundisi kuti kana zvinzi kupata kupusa here? Kupata vara iroro ndo zvariri mushona, asi ukaerenga nebhaibheri rechirungu pane parinoti zvichienderana noti ibhaibheri ripi, rinogona kushandisa vara rekuti the effeminate, because rati vakapata ndobva rabva rati vanoita zvakaipa nevarume. Saka nechirungu rinenge chiti the effeminate and the homosexuals. But ukanotsvaga varanzi the effeminate vakapata, riri kureva munhu wechirume ari kupotreya macharacteristics echikadzi, emunhukadzi, kuti munhurume. Yes. Asi anoratidza kuita kwake anoita sezvinoitwa nevanhukadzi. Exactly. Saka the effeminate kauti vakapata riri kureva kuti munhu wekuti ingave hairstyle. Ndadada kutobvunza kuti nienzani. Mirai ndikupei. Zvinoreva vara iri inogona kuva iri hairstyle. Achibva uku unogona kufunga kuti mukadzi. Negadziriro kaita musoro. Kunogona kuva kuri kumeso. Maitira haatoita achizora mafuta. Makeup, unotogona kufunga kuti mukadzi. Inogona kuva iri dressing. Inogona kuva chichita kunge t-shirt kana chii, but zvotopedzisira zvakuita kunge rinenge rokwe kunge kudii, zvekuti unoti munhukadzi. Dzinogona kuva dziri shangu chaidzo, bhutsu. Dzinogona kutoti utadze kuzoti munhu wechii. Inogona kuva iri stepi, Pastor, achifamba apo. Saka ari murume akafamba kunge ari kuita zvinoita vanhukadzi zviya, ndo ari kunzi nebhaibheri munhu akapata. Hazvigumire ipapoka. Anogona kuva kari katauriro. Izwi. Ndoda kuti munditi good morning Mr. Betera. Itai, ndoda kuti vateereri vanzwe muenzaniso. Good morning Mr. Betera. How are you, Pastor Rezi? Maseka. Mazora ti maseka ka. Because ndaedza kuteedzera izwi revanhukadzi. Ini ndichitozikanwa kuti munhurume handitika. Saka kakuita ikakako. Bhaibheri riri kubva rati havaende kudenga vanhu ivavo. Kupata because kuri kunodyidzana nechingochani. Imviro kana kutoti itori saini yekuti ndiri ngochani. Saka munhu anenge achitoita sekuzvishambadzira. Kuzvishambadzira imarketing. Saka bhaibheri rakaona kuti tingatambure tikazosuwiwa kuti ungonanga munhu kuti uri ngochani iwewe. Rakabva rangoti kaitiro kauri kuita kupata. But ndobva rabva rataura kuti kupata kwacho hauende kudenga. Hanimazonaka because riri kuziva kuti zvakanovakidzana. Saka vateereri tinokumbirisa zvikuru sekure yakuri kuita bhaibheri. Mwari ngaatipe simba. Tikutoziva kuti pavateereri kunogona kuva variko
vanga vatotyokera mutsika idzi kutaura chokwadi Jesu akuuya. Ngatikumbirei simba tibude mukupata kwese. Chibva imeenda Deuteronomy 22 verse 5. Ndoda kuti mubva maikomenda iyoyo. Deuteronomy 22 verse 5. Yes. Mukadzi haafaniri kufuka nguo dzomurume, nomurume haafaniri kufuka nguo dzomukadzi, nokuti ani nani unoita izvozvo unonyangadza Jehovha Mwari wako. Right. Izvi zviri kutowedzera kutsanangura pamamutitsanangura kupata. Kuti unoda kupa mufananidzo wekunge uri mukadzi iwe uri murume. Saka kupfeka kunogona kutodariso kuti vanhu vaone sekunge pane mukadzi ipo paine murume. Yes. Kana kuti paone sekunge pane murume ipo paine mukadzi. Saka Mwari akabva ati zvinhu izvozvo hazvidiwe. Kuipa kwaita huipi panyaya idzodzo pastor. Patiri kutaura zvekupfeka nedi. Iye zvinezvi nyika yasvika pakuti kune majekiseni. Mukuona zvamakaita izvi? Munogona kubayiwa jekiseni rekuti miri wenyu unochinja. Wotofa zviri meo zviri mauri. Zvinofa. Mototanga kuumbika semunge munhukadzi. Zvekuti matozopfeka hembe idzi dzekunge munhukadzi, vanhu tinotokushayai. Voice rachinjwa, kapfekero kachinjwa, pane makeup, miri wacho unenge watochinja futi. Saka mhando dzese idzodzo pastor ndo dziri kunzi nebhaibheri madiko kudzidza kumhuka. Saka izvi aminoti zvinotsanangurika sei mufundisi? Taurai. Kune hembe dzekuti ukatarisa munhu achibva uko ndo dzakajairira kupfekwa nevarume, asi zvonzi yakasonwa pachikadzi. Mufundisi ndosaka tiri kunzi nyaya idzodzo mukudzidza kuri kuita bhaibheri parati vakapata riri kuda kuavoida tunharo itwotwo. Muri kunzwa here? Because kana hembe yaichizikanwa nharaunda yamunogara kuti ndedzevarume haingazoite yechikadzi nekuti yaiswa bhatani kuleft chete. Muri kunzwa here? Because chinoratidza kuti munhukadzi nemunhurume harizi bhatani kwaraiswa kana kwaiswa zipi. Saka bhaibheri rakaona kuti panogona kuda kuita vanhu vanofunga kuti vakangwara voda kuita nharo idzodzo. Riri kungoandalaina roti kupata. Hani mazvonaka? Saka haisi nyaya yekuti tibva tangoti no zvachinja, culture is dynamic. Shoko raMwari richiri kuda kuti tive vanhu vanogona kuzoenda kudenga pastor. Saka nemamwe manzwi panapa tiri kurudzirwa kuti munharaunda matigere, munhu anofanira kucherechedza kuti varume vanopfeka sei, vakadzi vanopfeka sei zvine mutsigo. Zvinoita kuti varambe vari varume, zvoita kuti varambe vari vakadzi. Ukanhanira zviri kuitwa nevakadzi uri murume kapfekero, wapata. Ukanhanira zviri kuitwa nevarume uri mukadzi, wapata. Ndo matsananguriro ari kuita bhaibheri. Pandaida kutsanangura pastor ndikuona nguva dzedu dziri kufamba. Zvine chekuita nengochani, kuvata nemhuka, kupata, gay, lesbianism, zvese zvakadaro pastor, mavara acho ese gati aandalaine ari kurambwa nebhaibheri. Ndanyora panapa kuti lesbianism, isai mushona kuti chingochani chichiitwa nevanhukadzi. Very good. Gays, vanhurume vachiita chingochani. Bisexuals, yakundetsa ikai. Zvakwe zvino zvekuti uri murume unogona kuchuza kuita Mr and Mrs uri body one. Okuti makuse nhasi ndogona ndoda kuita nengo dzacho dzese dziwanikwe pauri. Mukona kwasvika uipika. Koita vanonzi matransgender. Kureva kuti ndinozvichinja kuti inini ndadhinikana nekuva murume, ndinotoenda kwazvinotonoitwa ndochinjwa ndova mudzimai. Saka zvichiitwa nana chiremba. Saka imimi ndozoyenyu kuti dzimwe nguva munogona kumboti sarei pane zviri kuitika munyika. Saka mamatosaraka. Saka kuratidzira kwevanhu vari mumapoka ese aya vanobva vatoshandisa abbreviation yavanoti LGBT, kureva lesbians, bisexuals, gays and transgender. Atoo maboka akasimba pasi rino ari kuti titenderei. Yeti bhaibheri kuti nai weduwe hamuzivi here kuti makasikwa murume nemukadzi.
saka mapoka zviri kunzi endai kumhuka zviya. Saka mapoka iwaya anonzi LGBT achireva kupata kwese uku nekuzangana kwese uku vane mutsindo wakasimba wakadaro wekuti imimi wafundisi ndokumbira pamunombowana nguva dzakadai muri mumastudio vanhu ngavazive shoko raMwari kuti pazvinoitika izvi Jesu atoo padyo nekuuya. Verengai Luke 21 munzwe verse 31 kuti mukaona kwaane maorganization akadaro ari kumiririra nekupata kumirira kurwisana naMwari. Bhaibheri rinoti kudii chimiro ichocho? Verengai munzwe Luke 21 verse 31 verse ya 31. Yes. Saizvozvo nemiwo kana moona izvozvo zvoitwa, Yes. zivai kuti ushe hwaMwari hwava pedyo. Pamuri kuona zvichiitika vateereri maorganizations achifomwa achidhimanda marights vachipiwa mari kuti vaite nharo naMwari kudai, hanzi Jesus is at the door. Jesus Christ is coming again. Apa mukova vana vaMwari. Simba ririko kuti tibve mupfungwa idzi. Jesu ake paanosangana nenyaya dzakada kudai paaisangana nadzo mubhaibheri, whether ndedzemarriage ndedzechii, inzwai mapinduro aita pana Matthew 19 verse 4. Mozotaura zvamuda kutaura. Matthew 19 verse 4. Inzwai mapinduro aita Jesu. Akapindura akati, hamuna kurava here kuti uyo wakavasika pakutanga wakavaita murume nomukadzi. We were created male and female. Zvekuti kunozonzi majinzi ari kudai zvichionekwa nemishini nanachiremba, hatirambe kuti mishini inogona kudaro, but nyaya dzine chekuita nebonde dzinotenderera panyaya idzi, hanzi naJesu wedu dzidzai kuti takasikwa male and female. Taurai zvamamida kutaura pasi. Ndinoda kuti zveshuwa zvinezvi zviri komufundisi. Yes. Pamaso vhesi ramazotipa iri kuti kuitika kwazvo nekuwanda kwazvo kuratidza kuti Jesu akuda kuuya. Zvimwe zvezviratidza. Yes, pastor. Asi zvisingareve kuti iwewe oramba wakamira ipapo uchiti nekuti kuzadziswa kwezviratidzo. Yes. Chimwe chinhu chatinoda Bhaibheri rinoti iro ani nani anenge atenda Mwari anomugamuchira kuti ave mwana waMwari. Right. Saka zvichireva kuti chero nengochani ukatenda muna Jesu, Mwari anokupa simba rekusiya chingochani. Right. Kuti wotoverengwa semwana waMwari. Ndizvozvo. Saka ngatitenderei Mwari kuti ashande basa mukati memwoyo yedu. Kunyange uchinzwa kuti zviri kubva nemukati mako, Mwari anokupa simba rekukunda zvinobva nemumwoyo, chero zvinonzi nevanhu zviri mutsinga dzako. Kana zvisiri izvo mamiriro azvakanga zvakaita pakusika kwaMwari, Mwari anokupa simba rekuzvigadzirisa. Tinoda kutenda vateereri. Vamwe manga muchitorarama nemari dzakadaro. Zvine mari, pastor? Kuita chingochani. Manga muchiwana mari dzakadaro. Tokumbira zvirerekei pana Mwari anokupai simba. Vamwe memakapata, rumbidzai Mwari nemiri yenyu, mapfekero ako, maitiro aunoita voice rako. Zvisaite ungori kuzviadvertisa kuti uri ngochani. Ngatiitei zvinoratidza kuti tiri kurumbidza Mwari nemiri yatakapiwa naJehovha, sezvatinodzidza kumuka. Onekai vateereri vedu mufundisi. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Mwari akuitire zvakanaka. Kana mungaita mibvunzo kana pamwe pamunoda kubatsirwa kwamuri ikoko, kana kuine hama shamwari dzinopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, endai kwavari, taurai navo, vanoziva kwekuenda nemi kwamunondobatsirwa. Asi imwe nzira munogona kutibata direct, kufona, kutumira ma-SMS, kutumira ma-WhatsApp messages. Torai namba dzinotevera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana mati
Wondishisa andichina zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutuma